Dino chema Ishemari Baba Muri Muchebe Titwe Andina Kusara Bambo Tipone Seishe Wangu Diriwa Simuzamo kwako na mate kuna mate Kereke gaina mate rukare mefe Tido taura rukare rwa mngari mefe Rukare rwa mngari mukati matunga miriri Rukare rwa mngari mukati memasanga Rukare rwa mngari mumatunu Rukare rwa mngari mukati mabayipi Rukare rwa mngari mukati mababati Mukare rwa mngari mugatunga miriri Baba tino chomera rukare Baba tino kumbira rukare Baba tino chaka rukare Tichake rukare na vanu vose Tino namata kwa muri baba Visa ikakava mukati bekereke yenyu Visa irukave mukati bekereke yenyu Visa ikunyengera mukati bekereke yenyu Visa ikuvengana nejikumbu Tino na kuona kereke ishivakika Edification in your church Walking in the fear of the Lord Comfort of the Holy Ghost Multiplication of the church Ondonga ipere mkereke yenyu Ondonga ipere mkati mabatunga mirivedu Ondonga ipere mkati mamasibaba edu Ondonga ipere mbasarenyu Vila emneva nuvenyungoni Vila emneva tenditsitsi Makwaya sina mosha Akuvatwa nekuda kwehondo Ziri pakati pavatunga miriri Rukare
vashumiri venyu, rugare muvaranda venyu. Baba tinochemera rugare mukereke, tinochemera rugare muFM Baba, tinokumbira rugare muFM Mwari, tinokunamata zvakanaka, tinamata takasununguka, mweya wenyu uchifamba, simba renyu richibata. Genuine peace in your church, Lord. We pray for real peace in your church, Lord. Mweya weshokwadi ubate pakati pedu, kunyengera kupere pakati pedu, kufeka kupere pakati pedu. Tifambe murugare rwechokwadi, tibazirei mweya mchene wa Mwari, tibazirei Mwari wa masimba ose, tibazirei kereke yenyu Baba, muzita ra Jesu Kristu, birino rukudzo zviende kuna Mwari. In the name of Jesus.